So Nyathi family is united to fight against Louisa in court for spreading false rumors that has affected their reputation. Louisa seemed to be beside Ramai Nyathi, but with the look of things, she's now an enemy. Nyathi akatozoenda kuSouth Africa akanotsvaga malawyers ari kumiririrwa nevanonzi mahunzi attorneys who filed a complaint on the 10th of January 2026 demanding a retraction, an apology, and to also clear all defamatory statements that Louisa made. Kuenda kwakaitwa naSisi kwaDJ Ola ndokwakakanganisa zvese because vanhu ava vanga vaagiriya kuseri kuti nyaya inga ichipera hatichataure futi nezvayo online, but Louisa she saw it fit kuti aende kwaDJ Ola kuti anozvitaurira ega kuti zvakaitika nezvese zvandakataura maaudios, it wasn't AI, it wasn't a skit, it was all true, of which vanga vambotaurirana nevakuru nana Marambire vakagara dare vakati ngaichipera nyaya yacho, but Louisa akati indoda unoipedzera kwaDJ Ola kutoita zvekutozvi-invita. So Nyathi ndofunga ndozvakambowa izvozvo. After the interview ndofunga makangoona mashoko akataura iye akati beduwe zvinhu zvacho ndo akabva atonotsvaga lawyer ipapo. So zviri kunzi Sisi ava should go and say kuvanhu vanofanira kuuya kwatiri wotaura kuti Gilbert haana kuenda kulodge, zvese zvekulodge maclaims aya ekuti he was caught at a lodge naMai Nyathi anofanira kuti they were false. Zvekutora 15,000 zviya zvekuenda nehure kuBoksburg anzi anofanira kutaura kuti it was also false. Nemastatement ekulodge ese akataurwa anofanira kumati she was lying. Joy also nyaya yekunzi ndiye akaenda kuhotel akaexposa Gilbert, yese mastatement ari kunzi she must retract and delete everything. So Louisa amenoti anobvuma here zvese zviri kuita zvese zviri kutaurwa izvi nemalawyer, I don't know. So Nyathi is also saying that Louisa anofanira kuenda pasocial media yake and retract zvese zvaakataura kupodcast because it was defamatory. Zvema-STI futhi hanzi it damaged their brand. Zvekutaura futhi about my parents' character yavo, it also damaged them and my parents. So zviri kunzi ataure futhi kuti maparents, nyaya yemaparents asaitaure because pari kunzi futhi pane maaudios atori worse than akaburitsa. So hanzi aifanira kutaura about where their family stand, kwana Joy nefamily yekwana Nyathi. Statements iwawo she must retract them. So hanzi they were false and also humiliating to them, and it was also unlawful kutaura izvozvo. It caused also reputational harm, emotional distress, and public humiliation to them and their family. So Louisa at this moment she has no option but to apologize. Ndo zviri kutaura nemalawyers acho. Since vachigara vese kuSA zviri kunzi nemalawyer aya nyaya iyi ichaitirwa kuSouth Africa ndokwaichaitirwa, but in the event yekuti she wants to relocate back to Zimbabwe pane malawyers anogona kuvamiririra, vanogona kutransfer nyaya yacho kuZimbabwe. So hapana kana paari kunzi atizire unless atoenda pamwe kuBotswana kuna Veko, amen. So there are laws that she was quoted iye Louisa wacho panyaya iyoyi nemalawyers. Panapa pari kunzi section 10 and 14 of the Constitution of the Republic of South Africa 1996 guaranteeing every individual's right to dignity and privacy. Section 14 and 69 of the Protection of Personal Information Act 4 of 2013 POPIA, which prohibit the unauthorized processing and disclosure of private and sensitive personal information, including medical and family details, and Section 4.1 of the Protection from Harassment Act 17 of 2011, which criminalizes the repeated or harmful communication that causes distress, fear, or humiliation to others. Ndobva anzi averenge a letter of demand ndozvairi yese letter of demand iri kumuexplainera zvaakatadza. So she's supposed to publish a comprehensive written retraction and apology on the same platforms where the false statement appeared clearly and publicly, acknowledging that your allegations were false and are unreservedly withdrawn, and cease and desist from making, posting, or repeating any further reference directly or indirectly to a client or a family in any form, including podcasts, interviews, or social media publications. You are granted 72 hours from receipt of this letter to comply with these demands and to provide written confirmation of full compliance.
Failure to comply will result in our client taking immediate legal action without further notice, including laying criminal charges for crimen injuria, contravention of POPIA and harassment under the Protection from Harassment Act, and instituting civil proceedings in a competent South African court for defamation, invasion of privacy, and emotional distress, seeking substantial damages, legal costs, and interdictory relief, preventing further publication. My question now is, how is she going to convince DJ Ola to take down interview? Because DJ Ola wangu ari pabasa handizivi kuti panofamba sei, unless DJ Ola vacho vakatowasuwisa futi vakatosenda the same letter ikoko, otherwise interview inoramba iripo. As of my audios aiwa tinawo takatoita mabackup, ngaauye zvake achitoti pamunhu wese kuTikTok kuno kuYouTube kuFacebook munhu wese akashare achatomuita kuti zvibve, but it will not erase what people heard. Ndo zvaanofanira kuziva Gilbert. Handizivi hangu if this is holds enough waters. Handizivi what you guys think. Zvese zviri kutaurwa izvi, it might hold waters on the POPIA Act yekuti akadisclose information yemunhu publicly, and that she must apologize. I said it panapo kuti she wasn't supposed to come nestatus enamai Nyati zvese izvozvo zvekuti maaudios zvese it's against POPIA Act. Ndo zvandaona zvangu. But problem iripo manje ndeyekuti mai Nyati vakambopa go ahead. She gave musikana uyu go ahead yekuti apublishe aendese online ape vanhu. Ndo pane problem ipapo kuti POPIA Act inozoita sei, inoshanda sei manje pakadai so, because she was given a go ahead and zvine proof, zvese zvine proof yekuti mai Nyati iye akatotaura akatoti vakada kutopesiwa kuti ma legal route and what haasi kumbotya. Moboys ndiye akatombonzi ndiye ari kuenda pamberi nenyaya iyo. Moboys akabuda akati, sister, I'm not going to do anything to you. I'm not going to be involved in this whole thing. Maloya ayato ari kutoita panyaya iyi. Maona kuti South African havasiri vanombotsvagirwa vanhu naMoboys. Moboys ane timu rake raanotsvagira vanhu. I don't think kuti Moboys ari kutomboda kutombowe involved neana Nyati. Mazuva ano ari kunyatsozviburitsa munyaya dzacho, akati ina ndipo handisi kudzitsvaga, handisi kumboita izvozvo. So at this moment Nyati anogona kuluza. I don't think kuti regai tione, because vedu ndakataura ndikati kudhila nevanhu musalunika ndoma one ane chigindagoriya chaicho chimwe chekuti uyai mundisuwe, munosuwa chii chacho, munondisungisa chii. Ino anogona kutotama paanogara zvekuti munogona kutomushaya, kutomusungisa kwacho kunogona kutonetsa. Ipapo vakatoluza kesi yacho iyoyi. Louise akatotipromisa akati vakada kuita legal route, I'm going to bring more information, vachazonyara wese. Zvaichengeta zvese izvozvo zvakati ndichazviburitsa vakada kuita zvavo zvemaaudio. So she hasn't posted anything. It's been like close to 24 hours without Louise saying anything. So now takutoti ndofunga paakangoona masummons acho, she never wanted to say anything online, because ndofunga ari kuconsultawo vamwe vanhu vangamuunza kuti ungataure here, ramba ukadai so, hapana nyaya kana kuti iripo nyaya. Nyaya zvapo I think inogona kunge iripo, but not sterek zvokutodaro zvokuti Nyati angabva ada kutopesiwa kuda kutodii. I don't think so, because vanhu ava vanogona kusungisana vakataurirana futi. Nyati akaitawo zvekunyepawo zvasisi ava akaburitsa nhamba dzake, it's against POPIA Act as well. Amen. Kuburitsa nhamba dzemunhu iPOPIA Act kafuti yekuburitsa nhamba dzemunhu. So vanhu vacho vese vane mhosva. Iye Louise anogona kuti ndakutokusungisawo futi kuti wakaendesa nhamba dzangu online ukanyepa. You made also my accusations. So should Louise retract my statements echokwadi online? Ndo pandiri kuti vanhu ava vakanzwanana here? Ndiani aitranslata chirungu kuna lawyer uyu muSouth African? Ndiye aitranslata here? Pamwe pakati miscommunication, lawyer akafunga kuti pane nyaya pasina nyaya nenyaya yekuti ana Nyati havazivi chirungu. Panogona kunge pakadaro futi. So handizoziva hangu, pamwe tiri kumuwanzira, but possibilities are high. Ola haabvise interview. Akaita sepa interview yaya, he went to macells akanorara nguva yana Holy 10 ozoda kubvisira yana Nyati iyi, which I doubt. No audios were played on that day. So zvinhu zvacho zvinonetsa.
nyaya yekuti takanzwa mainyato achitaura achikonfema zvonzi nhasi taura kuti ichikunyepa kunyepa ikoko kudhara